ndimiwaro makatakura mwana mwana makamutakura makamuta chikamu isa zvinhu zvepe reza iyanzere aiti kuda kuti mwana chise aende kune munhu akamuparadza usati pauya muroora kune pandoda kunzwa kuti imimi makagadzira mwana marariro anga akaita akagadzira mwana chaiye ndiani akagadzira mwana marariro akaita ndiko kundwa akagadzira Hahasha TV, nyaya sezvadziri. Mwana ainzani? Ani? Anonzi anodo ani? Timukatipa tamusaika darinzi anesu anotidaishe anotidaishe ndiani ari kutaura anonzi anotidaishe zvino mukataura kuti ani hazvisiri izvo ngataure chipedzeresa anotidaishe ani Kalima zvakanaka vachuchisi varipo kuna Nyagonyi naMpariwa vachibetserwa Pagara naNigel fambai tinzwe nawo rasozero kurongero chibaba standia ini Crispin Karairi tezera zvotaura ini Crispin Karairi ndinoyusa chataura chokwadi choga pasina manyepo Mwari ngandibatsire tokumbirawo nyaya ine mawitness here vari kuziva zvenyaya iyi mawitness vachazoda kuwitness witness achazoda kuwitnessa panhau iyi aripo here kuti hapana muri witness tokumbirawo munhu wese achazoda kutaurawo pamusoro penyaya iyi ngavambobuda panzi so far taona 2 mawitnesses ngabude panzi mazita emawitnesses kwanisa kubatsira uyai kuti batsiro
chaga mari muweka natiko imichaga imari kwamakwirita mari kana mai kuno kuenda kunoirai vatora awe vakati ababuza akafase kana mwana uyangodika no afa kudaro angapisa walatawa vakati bo kana mune zvimunozivawo pamusoro pezvakagadzirwa nemadzimai batsei kuti anafireza mwana inechikurwadziwana nacho vasuda kuita usei stopa asi mimi mune chiringo kana mune chokwadi chekuti mwana akafukunurwa panga makamuradzira ndati imimi mune shuwa kana mune chiringo kana mune umbowo wamuda kupa nhasi kuti mwana akafukunurwa kuti mwana akafukunurwa hamo zvakudaiwo vanhu ndo vakaendapo iminana kuenda tongosvika kumusho kuti mwana mudiki akuende varume saka akanogadzira imi ndandisipo asi imimi muchikurangarire kuti mati makadedza gogo panha venyamatanga kutaura pana muchibvunzwa kuti mune chokwadi here kuti ndimakadedza gogo kuti mwana afukunure makati homwe ndobvumira nazvo ndati kuti gogo ndakavaekati asimagadziriro wakaita inyandivakagadzirisa sizvinokumusha wachanaesa saka mushure menhau yese iyoyo asi mune nyaya here amukazonzwa imimi kuti mushure menyaya yese makazonzwa here kuti kune chiitiko chakaitika kumakuva kuti gogo venyu amai venyu vakafukunura mwana patakatava kuinza makainzwa wai mazoda kunzwa nevanhu imimi munhu mukadedza akauya pamba penyu asina kukuudzai takafukuna mwana kana kuti adzimai venyu imimi vamunovata nawo mumba havana kukuudza here kuti tafukunura mwana imine vakangoti tanotagadzira ndati seadzimai wenyu vamunovata nawo mumba havana kukuudza kuti tafukunura mwana makazotanga kunzwa kubva kune vanhu inini mataura akani takanditi ndakabvunza kuti maenda here akati hundaenda asi tagadzira gogo vagadzira saka wakati gogo vagadzira ini handina zvakawanda zvandakaita ndakazvananguti anogogo waita se wagadzira zvinhu zvaita se zvawataura ndati adzimai venyu havana kukuudza here kuti afukunura mwana ndo pane mubvunzo wangu avo amai venyu avo havana kukuudzai havangoti tagadzira ko vakazouya pa vachipa chapupu kuti vakakuudzai imi mapika kuti hamusukunyepera dai ndati adzimai venyu vakazoya apa kana gogo vakazoya vachitaura kuti imimi makafukunura mwana imi vakakuudzai apo mapika ndivo vakati pazvinamato waaisa vakafukunura gomba kumusoro vakafukunura saidi vakafukunura kurutivi ndati adzimai venyu vakazoya apa vachitaura kuti nhau yekufukunurwa kweguva kana kuti agogo vakazoita vakakuudza kuti guva rakafukunurwa imi muchipika kuti hamuna kubvira maudza nhau yekufukunurwa kweguva zvondikutaura ndekutoti ivo vakati tafukunurwa musoro toda kukuudzai makagara pamapika ndizvo gogo vakazoya kana tadzimai venyu vachitaura kuti vakakuudza kuti guva vafukunura muchibuda apa make sure kuti umweni akasimba kuti uchakubhadhairi mombe yekunyepera changariro vakanoita kufundwa kumusoro musoro ndo vakafukunura vakaisa munamato wavo akati tafunwa musoro takaisa chiti munamasa nekumakumbo nemurutivi vakaisa munamato yavo pandinoda kufundwawo pokutanga muchiviga mwana vakaviga vachigadzira ndiani mati vana gogo vapi amukurungai amai vumuroora venyu ndo vakava nemavigira avakaita imimi ndokuzoona kuti mavigiro waita mwana handiwo ndizvozvo sekutaura kwamuri kuita ndokuzotuma adzimai venyu kunogadziridza ndizvozvo kugadzirisa hungu nawo kuti
munamato taurisai ndichinzwe hungu munamato ndowatakanyanya kudedzera bhukuti wamutibasiro timafira ita mwana asirize kuti mwana angowerekanawo angodzirikanawa nekupedzisika. angane makore mangani mwana uyu? vane vaishandira chitiriki. ndanzwa baba imimi muchitaura kuti pakutanga pana madzimai vakatanga vakabata munamato vakaisa bakatwa muguva, ndozvandanzwa nditi ava gogo vanga vaiti number 2 handisi kwanzwisisa. Madzimai vacho pavakagadzira izvi gogo vachizouya pakatora mazuva mangani? Madzimai pavakagadzira paguva remwana vachiviga mwana ndanzwa kuti vakabatiswa bakata richida kuti kudzorera kune anditika. Sei mimi madzimai vaita munamato hamuna kuvimba nemunamato wamadzimai here ava kuti madzimai ava vaita munamato yavo maakutsvaka futi gogo ichituma kufukunura mwana? Ugu munamato wavo hatinamboushora asi taida kuwedzera futi kuti haana mafiro akaita mwana. Madzimai vakakuudza kuti munamato uchashanda after how many days? kuti timuchakuona zvichaitika. Havana taura kana zuva? Chokwadi? Chokwadi, kuti timuchakuona zvichaitika ipapo kumadzimai musazondivenga. Asi kwemimi madii makazongomira makamboona kuti madzimai munamato yavaita yashanda here kuti haina musati matsvaga gogo? Ipapo pfungwa dzakamhanya sevanhu vakakanganisirwa saka pfungwa dzinotyisa. Saka ndikuona hapana pamuri kupokana nyaya yenyu muri kuibvuma zvakasana. Pandinoda kunzwawo kubvisa mumwe munamato waiswa nemumwe munhu ukwe une chinhu chawaona kana kuti pane chinhu chaitika. Imi pane chinhu chakaitika here kuti muzobvisa munamato wokutanga? Munamato wokutanga unobvisa wangosiwa wadara wangoiswa mumato. Saka kufukunura kwamaita guwa maedza kuita sei? Vaidyara munamato. Unofukunurwa guwa vakadyara mukaka pakaitwa mwana munamato wavo vakadyara mukati havana kudyara masoro. Imimi pokutanga mati mwana aifanira kugadziridzwa. Kugadziridzwa kwamuri kutaurira kugadziridzwa kwakaita sei? Mbotitsanangureyo dai. Kugadziridzwa kwandikutaura nekwendikuzivawo inini inhau yemunamato kunzi gogo mwana dakugadzirwa kuti mafira yakaita asi raiti izvi mina ndakuenda kumusha asi vakanditi ndichatsvaya nekuingogona shure yakaenda vakati munamato tadyara saka tinodyara musoro tadyara mukati muguva chamune mwana andazobvunzika kuti muguva tasava nekuti tadyara mukati. Rega ndakubvunze munamato wechipiri wakanga uri wei? Kumutsiridza futi zvaunofanira kutanga. Ndati chinangwa cheminamato yakanga iri kuitwa yakanga iri yei? Kusumudza mufi kuti adzokere kune munhu akamuuraya. Maimutsa kuti auye azorwa ega kumunhu akamuuraya. Saka uyu akaya kuzoita akaita munamato wekutanga makanga matozoona here kuti watadza kuti umuke ugone kuita basa ramakanga mada? Tatisina kuona kuti zvaida taingoda kuwedzera vanhu wakaiswa. Muprofita here munhu uyu kana kuti n'anga akaisa munamato wekutanga? Muprofita akazoisa wechipiri? Madzimai futi. Vanonzi madzimai ani? Madzimai Memoni. Mukadzi wenyu ndiani? Ndigogo. Saka zvakazokuitirai here zvamaitarisira? Nyaya imi maitarisira kuti amuke
akazomuka here vachataona vacho endamberi mama handina mubvunzo mubvunzo wangu wandoda kubvunzawo kuna baba ava ndikuti ndanzwa muchibvunzwa muchiti vakafukunura kumusoro vakafukunura pakati vakafukunura unenzi kufukunura vakuita sei izvozvo makakureva kuti guva rakafukunurwa saka hapana chamunoramba kana kuti muti musoro kana kuti chii asi kuti guva rakaita sechiti rakafukunurwa chechipiri chandoda kuziva mune kwamukambonzwa here wakafukunurwa makuva vanhu vachigadzira munhu anenge ambopedza munguva ari muguva ozoiswa zvinoitwa muguva kana kuti vanoitira kunze kweguva ini zvangu ndanzva kwase ivo vavanhu vamakwanisa kusanangura anozinzo ivo vavanhu vamakwanisa kusanangura zvezere aivapa simba ndiani kuti vaiti zvekufukunura kuti aivapa simba vakati ni ndogona kugadzira ndati akavapa simba kwanisa tibatsire ivo saka ivo ndivanozoti vakashandisa kuti munhu aungaenda unofukunura usina kunzi itai chinomuya ati akavapa mvumo yekuti itai ndiani ndisi takavapa mvumo yekuti muri vangani iwewe chete vakasematima yavo pamusoro ipapa pane pamukunzvinga mbichana ndiri kunzwa muchuchisa kutaura kuti imimi mungoti guva rakangofukunurwa mbichana tozviziva kuti nyange pane zvaitika vanhu nogona kudyara miteuro yenyu kana mishonga yenyu pamusoro peguva but panyaya iyi ndiri kunzwa sekunge pari kunzi makatorifukunura rese makatosvika pabhodhi yemwana saka ipapo clarifya ipapo kuti makafukunura kusvika pabhodhi yemwana kana kuti makaisa munamato pamusoro peguva usangati kumberi kwese kwenamunandisiri saka toda ivo vachitokaenda kumusakasero hapana chamukuziva saka mukuti gogava ndivane chekutaura ndovakaenda kukatira paravamaivanezi vanofashawo tomboti pari zvino zvinyaya asati apera nditika panguva ino tokumbira kuti pari zvino zvanditika motsvaka nzvimbo yekugara kana kukona uko tombodedza gogombuwe gwasatauya kuti kakuri muroora nyakufiro kuti tizonanga tiripo zviyabweza saka tidedzereiwo muroora baba garai kukona uko vapeno pekugara Sumzaro kora kora ruchi. Sandia. Ini Lucia Jaderek. Ndinoimisa chataura chokwadi. Chokwadi choga pasina manyepo. Mari ngati basi. Lucia Jadereka. Pane nhau iri panapa yajaiwa mudare. Une umwe hereka kuti chimwe chapupu chaunogona kuda kutudzawo sedare nechimiro chiripo panhara yawagarira ipapo izako kudare nyakuti mwenzawo amusoedari ndivimose matikuta endotausajaderera noakandishedza mama taurisa ndichana anoakandishedza mama veikuno pandaenda pandasvika ndati andauya dzawo raiti vashedzera gogo zvanzagogo vanova kwegedi vashedza vauya takagara pabhenji geti yase tibude tiende
chemza tikada kubuda pabantu pakata chimboyai kuno vapinda muimba ivasenti vatenga kutaurirana zvavo vanotaurana ndoo kuzvinzwa ataurirana kudaro zvikanzi ako mukuenda muchisiya badze badze sarakagara panze ndinora babi yangu vakasimuka vatiti handei vapinda pamberi vatatanga kuenda tichienda kudaro vazobangano katava kuenda kurinda remwana tikava takasvika kurinda remwana reva tasvika kurinda remwana gogobva vaita munamato wakanoita vachiita munamato vapedza vanditi simuka imene kugara pachituru apo vandaenda vandagara kudaro gogo vakabva asara bva afukunura vabvisa uso pamusoro abvisa uso pamusoro vanga ane badza vatora badza vatenga kuchera vachinge vachera akabva ashedza mukadzi hanzvadzi yamama vati agogo uyai gogo bva auwe vabatsirana kubva gogo bva afukura nemaoko vachinge vafukura nemaoko ina handichiona mama akabva abata gogo avo muhomwe vati oi mushonga vabudisa mushonga unga uri pakapurasitiki mabepa techingwa tutete vabudisa mushonga uyu gogo bva apiwa vaisa mushonga wemwana kusoro nekumakumbo nemasaidhi make ano vakabva apedza vavhara vachinge vavhara vavandishiedza zvanzi muye vandaenda vanditidhonza jire vandadhonza jire vandafamba vanditi cheuka vandacheuka ndafamba bhataenda kuda vanditi chienda nova zvadaro ndabva ikoko inini pandinorara mausiku mwana ndowandakamuota ndichimuyamwisa izvozvi mazamu anga ndione nguva yanosvisidza ndipo paunopera kuzivawo pachitiko chavawagarira panapa. Saka tokuti iwewe pane zvese zvakaitika iwe waiziva kuti ndikuenda kurinda chamaiti mukuenda kurinda chii toiti ndoona ndisingazivi noti akangondishedza ndisina kuzoti ndikuenda kuda wakachedzwa ndinani namama amwene wangu nevanhu vakatumira munhu tiuye nandisingatozoti tikuenda kupi kana kuti andiudze tikuenda kurinda wemwana tikuenda nokuti asi hapana chandaiziva amwene ndowakati akuyai kuno kutei saka iwe kuti serodhi wakamboshandisa pakutanga uchienda kumarinda kake chitumbu hawaizive rodhi takamboishandisa hapana chandaitoziva ndavangoti tandimutiperekedze kusango kwatiri kuenda saka ndingoti hamhino kuti sango chii kwatiri kuenda sezvo ndowandishiedza ndovakuziva chii kwatiri kuenda takangozoshamisika tasvika kurinda remwana pane zvese zvakaitika izvi waiwe wakazoenda wega kumurume wakanga ari kupi ngai usei wakazoti semurege ndiende murume ari kupi ana handina chandaiziva nekuti ndowakandishiedza kana paakataura nhau dzawe naandisipo saka kuti ndowangotakurwa musaga sekatsi sina kandikutoziva saka pamushonga apa ndopa wakangoona chete kuti vakangoisa mushonga ko hapana chimwe chavakatora pamwana mwana ndisingazoti anga ane baka toti akamubhisa here baka toracho masandudziro yacho akaita mwana ndobhomaona takamusandudza kasei wo vakatosandurudza mwana kupindura vakamubata ari mugwiro akamubata but haana kumusumudza no akamusandurudza vakamusandudza mavigiro anga aita chitanzi mwana haana kuitwa zvakanaka saka bakato ranga rakaiswa papi anga takamubatisa bakato mumaoko manga makamubatisa makaita sei ita maoko yako tione mubatiro wa maoko rakadai ivo vakashandura mwana vachiti agare zvakanaka kudziva kwako nemushonga wavo vakazoiswa iwo zvinhu zviviri zvavakaita kushandura mwana marariro anga akaita nokuisa mushonga mumwe kumusoro mumwe kumakumbo nemasaidhi nzvimbo nhatu ndizvo zvavakaita izvozvo uchionawo inenda chinongoda kuziva kuti pamukaenda uko kuguva remwana uko chienda mai vavanhu vangana anga tichifumba
amweni wangu na gogo na ndadzi mume wangu. Amweni wako anonzani? Airini. Nani mumwe iwepo? Semenis. Ari? Semenis. Mumwe. Matifo hapa pamtaka tu. Memory. Nani mumwe chifo? Iwewe. Sema kaenda muri mega vakadzi kumakuva mukisiya varume kumakuva kunochisa sema kabuda makaenda mega vakadzi mega dzakadzire ngowani past 5 manheru kana kuti makusena ndopamukasumuka ndambiri vachuchisikasika vanhu kuwa pamakaita navo apa vakabata paipa chituna vangai vaviri hanzvadzi yamai vako kama hwavo nemwana uyu ndo vakabata hwakamira sei pesemanisi ndipo awa ndingwazoti ndikuga chinguya sekundokati zvinamira ndimbonetsozoto kama ndikuakuta sei si munomboziva here kuti kufukunura munhu afarara ari muguva munhu afigwa arara ari muguva kuzoenda kunofukunura zvakare munomboziva kuti imhosva iyo makaenda kunoitiri izvozvo zvichizivikanwa kuti imhosva nekuti izvozvi kutsanangura kwatiri kuita zvinogona kungoomesa pasi zvinogona kungoisa zvimwe zvinhu zvenyika zvinopidiguka nyika pane zvinhu zviviri zvandaona zvakakanganisika zvamba kutaurawo zvinhu zviviri zvandaona zvakakanganisika kubatisa mwana chombo chasati ambobvira akabata paupenyu hwake ari mudikidiki zera iroro kubatisa pakati imhosva iyo chechipiri kufukunura guva kubata munhu akafa ari muguva imhosva iyo chechitatu guva rifukunurwe kana munhu afa vanhu panoenda vanhu kumashope kana kumapostori kana kun'anga kana kumudzimu kunobvunza kuti munhu watakaisa apa uyo akarara zvakanaka hongu takamuvika asi hatina kugutsikana nokufa kwaakaita asi makanotonga mega makanofukunura ameno mambo nai murori iwewe gogo vakaenda nokufunura guva uchivaona unoona semuprofita here unoona seng'anga here kana kuti unoona sei saka iwo kuta kuti muguva makaiswa mushonga hausi munamato akaiswa nagogo asi akatomboti iwewe murora sezvinhu zvanga usingazivi kuti zvakafamba sezvani tinokukumbira kuti chimbogara kusaidi rekuku ngambomira ndine mubvunzo naye iwe wati hauzive kuti wakanga uri kuendeka kumalinda kwavangu kwakaenda kunovigwa mwana wako wakatadza kuziva kuti ndekupi mwana wako akandishedza akanditi huya haana kunge achindi anditaurira kuti kuenda kumarinda tikabva tabuda chiti handii tikuenda chikusango ati kusango zvanzi handii batatanga kuenda takazoirika ndasvika kurindira mwana kuti aya kurindira kumwana chichidokedza kuti kandina wandakabvunza vanhu vaita chiitikiro chavo ndadzokera kumba ndakasvika kumba ndikataurira mai vangu kuti ndo zvinova zvaita zvaitika asi iwe pawakasumuka kwamakananga muchienda kwawakanga usiri kuziva uri kungotevera madzimai vanga vakushevezera hauna kucherechedza kuti mwana wangu kwandiri kunangiswako ndokwaakaviga ndakatongoona tichingoenda ikoko but ine handa kuzoti dai ndanoedza kuita sei kuguva remwana asi pawakasumuka wakananga kwamainanga muchienda wakanga uini mupfungwa mako
uchiti asikuti ndikokuye kwakaenda kunovigwa mwana kawo azvina kuya mupfungwa mako ndakatori kuzvifunga but ndeti sezvana ndauti panenge kuenda nasingatesetienda right pawakatanga kufunga ndokwavari kuenda pawakafamba zvishoma uchienda ikoko makazonomira pasara mukana wakaita sei kuti usvike panzvimbo ipapo iwo wakamira papi nepanga paakarara mwana panga pakarara mwana ndakamira sepanapa nepane table saka wakatadza kuziva kwese pawaibvawo kuti uri kuenda kupi inoiwa hamuna sina kubvira wandiudza kuti ndokwati ne tichienda yangoti handii pane kwatiri kuenda but ndikazoshamisa tasvika kurinda remwana ndokuita chiitiko chaakaita ore tichienda unogarako pasi asi wozodzoka uchitanga kutaura chokwadi padi zvino uri kumbonyepera dare chienda unofunga zvakanaka chimbono tidedzereyo amweni ndiwo nonzani ndiwa irini ende mbiri na Irene, nyaya chakudenzera panapa simurikuziva nyaya yemwana pane mubvunzo ndoda kukunzwa kuti musati masumuka pane zvamukataurira nababa mukataurira mabhuri Santasimuka kuenda kurinda remwana remusukuru satasimuka takataura tikati nakurombo aripo atatu kuenda kunotate mujara wechini namato iri kuti pakuvari mwana tichitsidza munamato akasati madzimai chichiwati kutaenda taenda mapedza imimi pamataurira nababa kuti mukuenda madyara munamato masvika kumakuva chinhu chekutanga chamukaita kuita tasvika nenawo ndakasvika ndikadokwazi but garai pasi mutiti ndakuisa munamato vavaisa chii minamato yavakaisa apedza kunamata vabvisa chihuso vabva vafukura vajara chii minamato yavakajara vajara minamato yavo vabva vavhara vata vasedza chimuroora kati auye auye musati pauya muroora pane pandoda kunzwa kuti imimi makagadzira mwana marariro anga akaita akagadzira mwana chaiye ndiani akagadzira mwana marariro anga akaita ndikuoko ndowakagadzira marariro anga akaita anonzi zita asi maparamba mati vakangodyara chete munamato hamuna kutaura kuti vakagadzira marariro anga akaita mwana papo taurisa yamai ndotaurisa tezvi takanyara toda kunyatsonzwa kuti muri kuti kudii papo ndataita sei isina kutaura ndandamunecha ndopatoda kunyatsonzwa kuti imimi pakagadzirwa marariro angaita mwana anga ane bakatwa iroro makariisa kupi nokuti imimi maibvisa bakatwa iroro renge rine mwana muchida ndokugadzira kwacho kwamaita kuti mwana arare zvakanaka kuti mwana asabate bakatwa makariisa kupi bakatwa ipapo pamwana chakabatwa kubvisiwa hapana bakatwa rake anaro uko vakangozojarawo nyechiya vakawedzerawo damba rawo nerezi nesauti bakatwa rake anaro vakaisa chii pamusoro pebakatwa vakaisa hanga vakaiureza nedamba makatowedzera futi yemagoro ndo vachita ndoda kusidzawo chi pabakatwa rakabatisa mwana iswa namadzimai muchimushandura marariro anga akaita havana akangomuda zinotanga akataisa mudenga kuti mwana avigwa akataisa mudenga hazviitwe akatadza basaka makaita sei vakabva ngotarisisa chii kuti
parutivi. mushonga reza iyi vakaitsveta papi chai? Reza yakatsvetwa kunze Kupi? vafukura paguva rake mwana asi rinenge ravharwa vafukura vaisa chino sauti ikaiswa musoro kumakombo mumativi ereza. Izvi zvainzi zvairevei zvamaita zvokuisa zvinhu zvese reza yanzi yairevei? vaiti toda kuti mwana tise aende kune munhu akamuparadza, anorwisa kune munhu akamuparadza. Pamunamato yese yamukaitai panotiwo kutanga kwengu nebakatwa. Imi mukura kwenyu makambozvionawo zvakadaro? Zvokubatisa mwana mucheche asati akura bakatwa. Mai vakati firo yaita mwana aita kumbonekedza saka ndoda kuti chiarwise chii munhu aita sei amukuparadza. Mai mamai, bvunzo wangu ini wanda kubvunza makaurirana sefamily wekumukadzi wekumurume mese makabatisa mwana pakatwa munesari ko pamukazoenda kuguva ndanzwa songe murorasa egama dzake dzadzipi sei makazotakura mwana wevanhu makaenda naye kuguva hama dzake dzisipi ndati chakakupai magatsi yekutakura mwana wemunhu chienda naye kuguva hama dzake dzisipo chii? Hamugare munzvimbo vanga vasipo vangai mufama ngavakomoka kwavakasvikana ayo pati gogo vakauya vakagara nditi ko havana mafoni ekuti maigona ku namba dzaunandisina atinawo zvedu kuti sei ipapo shiwa takatadza. Imimi chakakupai kusimba rekutakura muroora muchienda naye kuguva mwana wenyu imimi muchimusiya murume chii? Ndati hamuna kuzvifunga but pfungwa dzenyu dzakafunga takura muroora mwana the other party ko madi mangotakura wenyu makaenda makagadzira zveguru vakati kuti asaende kuti dzanogona kuti pamwe hameno zvatikutonoita kana kuti tichaita zvisazvizvi. Ndati pindura bvunzo zvakakubvunza zvakakupai simba rekutakura muroora muchisiya baba vemwana chii? Pfungwa dzenyu dzakangofunga muroora dzinafunga mwana wenyu ko nhasi takati mimi gogava ing'anga here muprofita here isvikiro here chiki pana gogava tinezonzwisisa anoita chechi papa tauri amai ichechi ipi? Hamuzive chechi yavanonamata saka munoziva sei kuti muri kuenda kupi? Handiti munhu anobva kumba kwake musi wesande kana kuti chiri chishanu kana chiri china kuti ndiri kuenda kuchechi. Kuchechi kwacho mufundisi wacho munomuziva? Mubvunzo wati muri kutaura chechi saka tinoda kubvunza kuti chechi yacho hamuizive here ini? Hamuizive? Ichechi here kana kuti kumwe kwamunoenda? Chechi inoenda kuchechi saka kuti rizive kuti chechi yaninamata ndeiita imi nhaya mai zvese zvamakaita izvi zvine chekuita kumutsa kwemunhu mweya wemunhu here kana kuti zvine kuvhara ndeyekuti pane pandanzwa ini uchinzi mimi vakatora madzimai vakaita zvevakatwa handitika wese vanhu ndogona kubvumira kuti ava vanhu vaida kuvhura mweya wemunhu handitika pavakatwa kosi inini mubvunza kuti sei ava vakazita zvavo zviri secret nagogo wavo vachu imimi nagogo makasvika makabata mwana kumupindura saidi ndinofunga kuti kwakuvhara mweya wemunhu hazvine nechekuita nezveurowo here mimi isusu kana tichiona takati imi amai takakuda kuti imi muroi zvipane pazvinorambika here? Aiwa inini kandisaka mandionawo ndiri pano ndechokwadiwo chandiri kudawo ndichizviite sei zvibude pachena nokuti pese pandi kufamba nokuti ndinoroya. Mune rimwe zuva ramukashaya zvekuita here
makangoti nhasi ndiri kuenda unongogara kumakuva ndisina chimwe chandikuita jasi unongogara hamuna chimwe chamukuita kana kuti makamboonere vamwe vanhu vachinongotambira kana bhora kumakuva kana kuti vachingotandara zvavakagara kumakuva kumakuva kunoitwei saka imi pamukaenda pa zvavakuita zvakazvizvi ndakaenda kuti mwana aite sei aende kune chii munhu akamuparadza ndo panga pane chi saka right inini ndanzwa nhau yebakata madzimai ndakanzwa mhinduro yekunzi munenge makapiwa madays ekunzi after mazuva yakati pane zvimwe zvichaitika imi mamoni and ini ndinofunga kuti imimi kusaidi kwenyu hapana here zvanga zvakukunetsai mumba menyu imimi zvinhu zvakunetsai makazotega tidedze gogo tifukatidze mwana aende kuna amai ava nenhau yekuti muroora ndanzwa achitaura kuti makambatisa jira rakatenderedza pamusoro peguva akafamba distance handitika makazomuti cheuka kawabva kucheuka munhu waviga mwana wako zvinobvumidzwa handizive ana mai pakuita kwatakaita kuti tiwedzere pakane madzimai ndati mwana hwani makafukatidza makazotora muroora wenyu makamudhonzesa jira makafamba distance makazomuti cheuka kwawako zvinoitwa here pachivanhu kuti muroora aviga mwana wake first time ndozvakaitika handitika akafamba second time muroora abva futi panzvimbo akaenda makazomuti chicheuka handizive kuti zvinoitwa here imi mune makore manganimo 46 hamusati mamboenda panovigwa kana mwana mbiri kana panovigwa mumwe munhu munharaunda menyu hapana pamukamboona asi ini ndikuona sekunga mai zvamukaita nagogo imimi mumba kwenyu pane zvinhu zvanga zvako kupisai bakataure ndikuona sekunge ranga rakupisai imimi makadedza gogo kuti pafukatidze mwana kuti mwana adzoke kumuroora wenyu pamene ndo muonero wamwandikuita aiwa ipapo kwete ndofaramba handina kana kuti ndimurote kuti zvakadai asi handina kana chandiri kutomboona kana kuti change kana kuti pane chiri kushupa pandiri handina imimi semakaita vakadzi 4 makaenda kubva musiya vane dzinza nemwana muroora vane dzinza makavasiya varidzi vedzinza sei makasiya imi makaenda imimi musina dzinza nemunhu afrozi vakakanganisika tinombozvifungawo kuti tirisei titakure chiibaba wacho hatinombozvifunga zvese tangoti harike tichese tiende zvino muri kufunga here zvese zvamakaita muri kuzvifunga pane zvese zvamakaita muri kuzvifunga zvese izvozvi pamuri yako ndakaita zvinenge kufamba kwamakaita muchiti muri kuenda kunomutsa mwana wenyu muri kuzviyeuka here nokuti apa muri kutaura kuti vari kukubvunzai kuti varidzi vedzinza vemwana iyeyo varidzi veropa makavasiya mukaenda imini ana mai vacho zvamakaenda kunoita uku ndimi munozviziva baba havasi kuzviziva ndi munozviziva saka mwana uyu ndewenyu here muzukuru muri mbuya vacho saka imimi mbuya vacho muri mbuya vakabereka baba mese muri varoora mese muri varoora kurudzi rwababa saka mune masimba here yokuenda kunoita zvinhu zvakatasa izvozvo mudzinza revaridzi simba tatisina but kana waperwa mambo wangu unorasika pfungwa nokurwadziwa nonga kungoita zvese zvese makuita zvanga zviri zvese zvese saka zvese zvese kana masvika pakuita zvese zvese nhasi uno mauya magara apa zvichibva pakuita zvese zvese pane zvese zvese zvamanga makuita manga makupara mhosva inove mhosva yamakapara
tinge tichiti tiri kugona tisingazivi kuti tiri kutadza munguva. Saka ndiri kutaura kuti mukuita kwenyu kune vanhu vanoenda vachienda kunotamba nevanhu vanenge vari kumakuva kunyika dzimu vari vega chishakata chavo vanonzi vanhu ivi munozviramba. Handizvirambe zvangu asi mambo vangu ndandichikumbira nokuti izvozvi kana muroora kuti nindinda kaura ndari right nokuti makaenda mukamuitisa imimi wacho zvamakutadza kuziva kuti makanga muri kuitira. Mubvunzo wangu wanga kuti mwana uyu akaita mazuva mangani avigwa ichizoenda nogwadzogara kunofukura panga papera mazuva mangani kana kuti nguva yakatura panga paine svondo nechidimbu. Saka maenda kuguva ikoko pane munamato wamuri kuti wakamboitwa manga mawirirana kuti unoshanda kusvika mazuva mangani? Ngakati kwe 3 days. Vanga vakati kwe 3 days. Chii chamukavimbisana kuti muchazoona kuti ndizwe kuti hauna kushanda kana kuti washanda? Vakati munhu wacho muchamuona anga achaberekana naye anga achishupana nemwana yeye anaikumusana. Saka imimi makamuona here munhu aishupana nemwana kana kuti zvakafamba? Hatina watakaona. Makaziva sei kuti munamato kana kuti zvaitwa nouya aita pakutanga atadza kana kuti apona? Makaziva sei? Takangona madhezi achadarika akataura tikati apigete ndi patakazofonera gogo. Ndaura kuziva yokupedzisa kuti chamaitarisira kuona kuti ichi chazvo ndezve zvashanda chii? Nakati munhu wacho anenge achingoti pese paanenge angandikoti buruka musana wangu buruka musana wangu wachifamba chitaura. Saka takaona zvikomedzisa. Ndine mubvunzo wamai wada kubvunza. Mubvunzo wada kubvunza ndeyekuti inini maenda kuguva mafukunura handitika mafukunura madzoka kumba mune shoko here ramukaudza murume wenyu kuti taenda kuguva takadai takafukunura mwana zvakadai zvese takapedza? Hamuna kuudza murume wenyu? Osaka pamukangoenda makamurana mabva mangodzoka hapana mangodzokawo hamuna kadzora shoko rekuti mafamba sei? Saka nhasi unoti kutaura kuti muroora wenyu ari kukunangai kuti imimi amai munenge munodya. Pane marambiro here amunogona kuzvibvuma nazvo kuti murambiro munogona kuzviramba nazvo kuti imimi hamusi muroi? Kufunga kwenyuwo imimi nezvamukufunga kati nezvamakaita? Zvakaitika senini kuti ndinoroya ndiroya. Handine chikumbiro kuti ndati ratidzai dare kana kuti udzai vana romudare kuti inini handiroye nezvandakaita izvi because of ABCD kuti vanhu vese vari munomu vanogona kuprove kuti shuwa makachena. Inini handiroye kuti ndizosvika kuendeko kurwadziwa nefiro yakaita mwana. Baba wemwana muchiwasirei? Kuzokwanisa kuende vanhu vakuva chirume saka takaenda. Mwana wechirwere chakarwara chirwere. Mwana uyu kurwara kwaakaita haana kurwara kuti akarwara kutoti aenda kuchipatara kuita sei. Ndokunga ndakabva kumariko vandinoenda. Ndichisvika bva ndakusedza sezvo mwana anga nekuku. Ndasedza muroora wangu uya nemwana ndoda kuona mwana. Chobva uya nemwana ndikati ko mwana ari sei aswera sei zvanzi apa zviri nani furu yake zviri nani aurayi ndari ko manje mwana haana heti nokuti mwana ane furu zvanzi andifunga dona muvi mujira ndibva ndabvisa shuwa heti ndaiona iri mujira ndibva ndamupfekedza ndataura heti ndakuita sei ndakuenda ndichibuda kuenda kumba ndichibva kunogeza ndipedza kugeza waididiki ndopa ndakaona ti muroora wangu namai vake vachiita sei asvika ndata wakanaka gata ehe vadabuda shuwa panze vadagara ndivataataisai mwana kuti nhwa yake zvake tikataita sei ndivandavhura mwana hetu nhwa yadhirika ke zvanzi he nhwa yadhirika tuzoti chii ndikutonza munotora kuti matobva ako uchiona chimwana ndikati shuwa
handichi vatabuda shuwa kuenda kune chima mumadzibaba vangu vari vataenda vakati munhu abva kuno kumai manje chichaitika gatatiuziva shuwa abva tora chimunamato wavo madzibaba wayo abva akumushandisira chi mwana vata chiitai sei chienda ikumba asi pamuri kuenda kumba isai musoro pamwe chete moshoni akatiudza chi madzibaba rikati auraiti shuwa tabvataenda kumba vatagara vatasvika vatamushandisira kuti chii matauriro angaita chi madzibaba wayo ani shuwa tibvatarara takarara pamwe chete pana akaenda kubuda pavo vatarara chi tarara manheru shuwa mwana aichema kusvika 25 kunze kwakuchema orati apa makutaura norongo ndanza senge vambobvundo kuti mwana akarwara nei vaingofanira chinowa tingarasike kwatoda kuendesa anditika saka ini ndinofunga kuti ini amai mune zvimwe zvekuita zvekubata kana zvekumuka pakati peusimbi nenhau yekuti isu chatoziva ndechekuti kumakuva hakutambirwe kana maviga munhu amurambe midzokera munhu akaviga mwana sasawira hamuna kuenda naye handiti saka chamukajambira sawira zvakuratidza mune mumwe ushereketo wamai vanga makuita saka maenda kumakuva madzoka kumba ava mwene asere wenyawo sezvo machishandisa mwana wavo zvamaida zveuroyi mune pamwe here imimi pamukazoenda kunovaudza kuti taenda kumakuva takadzoka nemwana wenyu kuzvamira zvakadai hatina kubva taitaseiraenda muswatabva ikoko patakaenda ndomusi wandakabuda ndichienda nechinwa nechikoro ndichidzoka ndopandangooti kusvikawo nyaya itasei chakakosha kuendesa mwana wechikoro nekudzoka nokupa iyi nyaya iri siriasi chii taitichataura saka patakazodzokawo chinzwawo chii nyaya chaita sei yatotaurwa kudhara saka tinozokwanisa kutaura kwekumbona kuna basa asi pane pekuti imimi in person vaifanira kuenda kunovaona sezvo imimi pakutanga minamato makaita muri pamwe chete apa makazovatiza makaita zveuroyi handitika makavatiza makaenda imimi saka ndikuti pamukazobva makuva madi makazoenda kunovaudza kuti taenda kumakuva nemwana indadzoka taurisa izvi pane pandinoda kunzwawo inini pane panganzwa masi pane pataura muroora pakavigwa mwana pokutanga achipedza svondo muroora akambokudza kuti ari kubuda mukaka ko pari zvino pari zvino kuti ndizozvinzwa kuti ndo zvaari kuita tatozozvinzwa chi takaenda kwamama kwamuprista akatotaura kuti ndozvandikuita mushure mekumuudza kuti adhonze jira paguva nekuzocheuka